Prophet Baba, muriseko Prophet Baba Kwa iwe, unetisa vanhu 1 million challenge. Iwe usina mari yacho. Zvibindi zvako ndezvechicha izvezvo. Wangu. Pepe ndaitokwata pepe. Ndosaka ndakamanikidza munhu wese pepe. Kuti bvuma kuti unoona zvese. Woza ndaitokwata baba pepe. Kokuzoisa tuma binocular. Test kit. Usadaro iwe Prophet Baba Pepe ndakatotsvaka zvinhu zvinonetsa kuona pamweya baba. Ma-test kits, machichichi. Ndakatoisa lip gloss mukati meme. Ndakatoisa fuse yemagetsi. Pati mudhara mimi masignal yenyu amunongo muchingodza vanhu aya. Masignal asingaitwe, asingasviki. Masignal rudziwa. Signal iwe. Andina kana signal 1 yandinoziva inini. Zvakatondiomerawo wangu unoziziva kuti it's hard to deliver kuvanhu. Unenge wangotaurawo zvako wakatsamwa kuti I've got signals, but deep inside uchiziva kuti hauna chaunacho. Wangu ndikutokwata inini pafeya chaipo. Inini nditore mukwati building wangu. Chibaba chakukwata Mutoro wakuru wekwatacraft udaiso. Ndinotonzi chibaba chekwata umuringo zita rangu chakukwata Quatomix, Quatogen, Quatonation. Mudhara ka skiri ripo apa kapa. Mudhara chingorwa pasi mudhara. Fana ngotsingatara mudhara wakatiza baba. Hapana ndozombozati wadiwa. Nekuti pandakazoita challenge 1 million ndatoona kuti waremerwa mudhara. Social media yese ringotaura zvako zvemasignal. Apewa una kana signal wana 1 zvaya. Utoremerwawo mudhara. Nyaya dzako mudhara dzakaoma idzi. Dziri kuremera kumusoro se-ice cream. Apa manje andiziva kuti ndichaita sei kuvanhu. Nekuti vanhu vakatotemba inini wangu. Apa inini asatotombosvika palevel iro rematemba iro rekutembewa ndichitori nhengerini zvangu mazai efishe. Ndosaka ndakatozopinda kapepe ne1 million challenge. Ndakutombokula social media down. Kuti usanyanyotsvagwa nenyaya dzavo dzemasignal wako asikwa. Pati paino ndakutenda wangu. Wakamira pepe. Kumira unge stop sign kudaro. Asi ndichiri kufunga kuti kune vanhu vachiri kunditemba vachiri kumira neni kuti ndivaudza sei kuti handina masignal. Usatye mudhara. Ndakatoona kuti iwe kutoremerwa. Dzine chimwe challenge futi chandoda toita nemaprofesi neng'anga zvesa. Chinonzi door to door challenge. Che20 gida. Ipapo vanhu ndopa vachazokanganwa zvemasignal ako zvamuchose man. Ipapo ndokubatsira. Wakanyanya. Usatye wangu. Uri chibaba iwewe, Prophet chibaba. Naitoshaya hope yangu shoshaya kuti naita sei wangu. Ninyaya dzemasignal handisina idzi. Thank you. Wandibatsira wangu. Baba Mande Baba Mande Baba Mande